ini my day mukadzi wasadunhu chaiye mwanakomana wamambo, mwanakomana wemudunhu rino, azviite ende azvigone kuti kwazvakadai izvi mudunhu mangu no handisi kuzvigamuchira. Aiwa, handisi gamuchira, ndichatoti ndione kunitadzi kuenda pachigaro chababa vangu. Ndiri kupaenda chete, vachida vasingadi. tizvogadziswa sei kuti nyaya ipere. Amai vangu ndinovapusisa nemushonga ndakapiwa nemutauri achiita kuverekesa, ndinozviita chete ini. Chiregai muone manje zvichaita rino dunhu ndicharigadzira. Mwana, ini mai vako yemurai shirikadzi yemunhu, ndakauraya baba vako. Ese ndichabata ndichipfigira mutorongo dzakaita sedzidzi. Udzai chitama chamakuwa chinonesa mudunhu rese rinorapa asingachiita. Ndinokupa ichi uite mukadzi womwana wamambo. Manje natuwa inini ndini mbavha hombe yemuno. Chiregai muone zvichaitika manje, ndichainyudza ndigoidzisa pasi. Ndozwa twandazi ndinotorerwa mwana wako namai vako mwana wako ndewawo. Ndoda kuvaonesa kuti ndinoziva chisikana chemakuwa. Ndikotora nakindo kana nokanda mugungwa. Miraone dunhu rese riri mudzimba mese muchasara musina kana chinhu. Ndatora zvese ndaenda nazvo. Zvinondiita zvakanaka here? Ini muroyi ini ndigotorwa mwana nechipandi chemakuhwa chiya.